Sparks Record. Wayo, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zimu Reality ITV. Panapa ndinokuigirai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Patinoita nguva firidzo netsvakiridzo patinobata nyaya dzakasiyana-siyana. Ndinofunga pane timu inga ichifollowa nyaya Didzaman. Ndofunga pane video ndakaita mashure kuti Didzaman asungwa. Didzaman ari kunzi akabata chibharo kana kuti anga ari murelationship nemwana mudoko, Emwana Vamarabha. So now pane mapictures ari kutenderera atinawo asvika muinbox medu akanzi DJ Sparks whatever pictures Didzaman aya nemwana Vamarabha vaita sevari kukisana. Sachakwanise mapictures acho mamaona. Uyezve guys, kana pane vaibvunza vaya kuti zvoriko mwana wacho ndeupi, ndofunga muri kuona pane picture ramira Didzaman paside mwana yellows. Mwana paside ndiye mwana Vamarabha ngachidana na Didzaman Zimdanzo artist. So guys, umboni now muza DJ Sparks atayo zvisina umbo ndo pictures acho arikunzi akalika. Ndofa muri kuona ndi mukomana akaita se akatokisa mwana akatovha ndo mwana wacho Vamarabha. Zvino zvinomira zvakanaka ende mukomana pana pesa kutaura naye ndichibvine zura idzi mukomana angorimo mukati asataita se asataburiswa. Saka nyaya yakazita yatotongwa imini. Saka ndofunga ichazotongwa achinga tongwa chazenge tichikunzwirai kuti zvakamira sei. But ndambotraya kubata Vamarabha ndinzoti nyaya yakamira sei. Vamarabha ndataura naye but anga chindiri busy. Ndichazoita se ndichazokubata time. Saka I hope kunzwa kuti achati kudiwo pamusoro penyaya iyi. Saka guys, ndo nyaya dziripo. Yambira ndine ndekuti musabate vana vadoko. Vana vadoko havabatwe guys. Tsvagai zvimvana, tsvagai zvichembere zvakura zvitori nani pana kuti muzobate tuvana tudiki twakadai because tichitarisira kuti ndiyo future yamangwana. Saka mufanire kuikanganisa. Mengo haidyiwe iri mbisha, haidyiwe nemunyu. Siyai mengo dzibve kana dzichinge dzaibva mozotana zvenyu. Uyu mufanana pamawani kusangana mose rugare but vafanira vatogara tichitaura avadzidze ndo problem yavanoita. Tine nyaya yachigudo ndo semunyaya futi sekutamba sekusenge munhu akapiwa nenezi izvezvizvi akurova mangoma arimo mukati umu. Saka mageto youth ngatingwarirei mamwe mamoves atatichase tinenge tichiita kuitira kuti tisazopedzise tamu nataisirewo tisazopedzise tamu mahwani. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Sparks Record.